Mangwanani akanaka kwese kwamuri kuma TV mana enyika. Tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai ma secrets nema confessions. Regai tibva tapinda mu confession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi, hello Nashi, please can we chat kana wava free? As a man ndakagamuchira kuti ini handikwanise kupa munhukadzi pamuviri. Dambudziko rangu rakatanga ndichiri kukura, nguva iya yekuti sevakomana tainge tava kutanga kubuda tundebvu. Ini handina kumbogara ndamera ndebvu, iko zvino ndatova ne44 years but handimeri ndebvu. So nguva yandakazochata ndainge ndatova nesuspect yekuti handikwanisi kupa mukadzi pamuviri. Ini nemukadzi wangu patakabva kuhoneymoon takaita 1.5 years pasina mwana, kusvika hama dzava kucomplaina. Mudzimai wangu ndipo paakazoti ndava nepamuviri, but kana ndikaverenga mazuva abatira mimba iyi, ini pamba ndaiva ndisipo, ndiri munhu anoshanda nemutemo, saka pane nguva yandaimboshandira kubhodha, saka I verified kuti zveshuwa mwana uyu haasi wangu. In all vana varipo vatatu, but I know kuti pavana apa hapana kana mwana wangu. After ndachata ndakaenda kumadokta muchivande, mudzimai wangu asingazvizivi. Dokta vakakonfirma kuti ndine low sperm count. Vakati kuita kwangu mwana will be 1 in a million, but ndakagamuchira zvandiri. I just need an ear to talk to, nekuti as strong as I am, dzimwe nguva zvinorema. The kids are growing and I love them, but deep down I know kuti handisi baba vavo. Mukadzi wangu tries kuacta as if vana ava ndevangu, but I know kuti havasi. Chinondibata pamoyo ndechekuti ko vana ava akavaita nani, uye munhu akamupa vana ava ndiani? Please ndipeiwo ma ideas kuti ndoita sei, because at times I want to ask her but ndinobva ndabitirirwa nehasha and I just pretend to be happy. Ndobva ndambobuda hangu mumba to refresh my mind. Please notify me after you have posted. Ndiyo yanga iri confession ya ID. Hanzi, ndigere nemudzimai wangu tine vana vatatu, but mudzimai wangu anofunga kuti ini handizvizivi kuti vana ava havasi vangu. Such a painful life. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, ndinokumbirawo kuti muvanze chiso changu admin. Ndasanganawo nedambudziko. Ndiri murume ane makore 28. Ndainge ndakamboroora mukadzi tikagara tese for 4 years tikarambana. Nekudawo kwezvimwewo zvikonzero, ndobva ndatsvaka mumwe mukadzi ainge akamboroorwawo, akasiyiwa akazenge ava kuzvishandira basa remumba. Asi nemukadzi uyu tainge takambodanana kare achiri musikana, tikasiyana nekuda kwedistance, achibva azoroorwawo neumwe murume. Saka patakazosangana pafoni, ini ndichigara munyika yeSouth Africa, iye ainge ari kuZimbabwe, takawirirana zvakanaka. Ndikataura natete vake ndikati, mwana wenyu, ndizvo zvatawirirana. Ini ndamuda tete vake vakabva vati hapana problem. Asi mukadzi uyu andaiziva kuti anopota achirara nababa vaaishandira. Zvinhu izvi ndaisazvitarisira nekuti ndaibhiliva zvaaitaura iye. Ndakamuudza kuti nekufamba kwenguva ndinoda kukutora tigare tese munyika yeSouth Africa. Ndikati asi kana wouya kuno tanga wanotestwa. Iye akati alright. Yakwana nguva yekuti achiuya semunhu aida munhu. Ndikamuti huya, wakazoita sei nekunotestwa? Akanditi handina time nekuda kwebasa. Akabva ati plus kuri kubhadharwa mari kuti ukwanise kuongororwa
$5. Ini ndikati okay, uyai tigare. Ndisati ndaenda kure kwacho kwaakarambwa pakutanga ainzi haazvare, asi inini ndakamuti ndinokuda zvakadaro, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Kune wandakarambana naye ndanga ndine mwana naye, ndikati tinongochengeta aripo iyeye kana zvaramba zvemwana. So akauya tikagara tese wiki tisina kutestwa, tikarara tese tisina kudzivirira. Ndakazoona ndava nesiki, ndikati handei kukliniki. Takasvika tikarapwa. Ndini ndakatanga ndikarapwa, ndikatestwa, maresults angu akabuda akanaka. Ndikakumbira kuna chiremba kanhu kavanoshandisa pakutesta, ndikati ndichada kuzoratidzawo mumwe wangu. Vakandipa, ndikaisa muhomwe, tavakumba, ndakamuratidza. Iye akauya nemhinduro yekuti ndanzi ropa rako rakasviba asi hauna chirwere. Zvakambondinetsa asi ndakakasika kubhilivha. Ndikati alright. Ndikaburitsa testing kit yangu muhomwe, ndakamuratidza. Iye akanditi handina kuziva kuti kanokumbirwa, dai ndakuunzira waonawo. Ndikati haisi problem. Takagara kubva ipapo tikaita 3 years tiri tese aine problem yemudumbu, asi airamba kuenda kukliniki. Akazorwadziwa zvakanyanya after 3 years, akafunga kuenda kukliniki. Ndo paakazouya nezvaainge akatestwa nazvo. Ipapo akabatwa chirwere achichema. Akanditi zvanzi uyewo mangwana ukwanise kuongororwa. Ndo pandakazoenda ini ndikaonekwa ndisina chirwere. Ndichamboti dzokerei kumashure zvishoma nenyaya yangu. Achisvika munyika yeSouth Africa akanditi baba vandaishandira vaindida asi ndakavaramba, ndosaka ndakazosiya basa kumba kwababa ava. Asi baba ava akazotaura navo achiuya kuSouth. Chakazoitika ndechekuti ndakazoshandisa nhamba yaaishandisa. Baba vaya havana kumira kuisa mameseji, ndo vakazotaura kuti waindinakira. Ndikamubvunza kuti hapana zvakamboitika here. Iye akazviramba. Ndikakumbira baba vaya nhamba yemwana wavo musikana, ndichita kunge ndiye. Vakabva vandipa nhamba dziya. Ndikaisira mwana wavo message kuti ndo zviri kutaura baba vako. Iye mwana wacho akati musabvume kana murume wenyu azviona. Ndipo pandakaona kuti kurarama kwese uku ndainyeperwa. Apa ndava nestress yezvandainge ndakanyeperwa kudhara. Ndodii hama dzadiwa. Ndikazvifunga ndinorwadziwa ende ndiri kurwadziwa every day. Apa ndava negore zvichindidya mwoyo. Ini ndiri kunzi handina chirwere. Ndaimbofunga kuti zvichapera, ndichamuregerera, asi zviri kuramba kubuda mandiri. Ndodii hama dzangu. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Haidhi, kana wakateerera ndinokumbirawo kuti usende again message kuinbox kwangu, because I have been trying to find message yako kumessenger but I cannot find it, nekuti tinoda kuti tikutsvakire vanhu vanokwanisa kuzokukansela. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, please hide my ID. My story goes like this. I am a girl aged 35. I had a boyfriend. We dated for like years. Then I got pregnant. Then my boyfriend died while I was pregnant. I delivered a baby. I stayed with my baby up to like 7 years. Then I dated another guy. We were in a relationship like 4 years, then stayed together. My boyfriend got sick for 2 months, then he died. Then now I am wondering, is it me who is not supposed to get married? Is there something wrong with me or what? I don't know. I am currently living in Chipinge. Guys, please help me. How do I deal with this? Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Nyaya iyi yabva yandirangaridza conversation yatakaita nezuro paya painzi kune imwe mhando yemasari yekuti anotouraya murume. Hanzi kana varume 3 chaivo vanotofa nekuda kwemasari awa. So Haidhi ari kuti iye ndikaita boyfriend iyoyo inobva yafa. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello bro Nashi, hide and post for me. Chekutanga, I just want to thank you for basa ramunoita. We read and learn and benefit
though mufamily mabvongodze havashayikwi. My question to the family is, ndingaziva sei kuti my phone has been hacked, and can I see the number which hacked my phone ID? Kana une masecrets kachingoti paka kuzovhunduka chii munei mufoni mauri kufungidzira kuti mahekewa? Isu tinoda kunzwa nyaya, tinofarira makuhwa, chingotipa masecrets ako and we share with the whole world. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, please post for me. Ndaitawo dambudziko. Last holiday amwene vangu vakakumbira mwana wangu musikana, she is in grade 5, kuti auye kuholiday, ndobva ndamuendesa. Paakaenda kwa gogo na sekuru everything was okay. Paakadzoka after 2 days I discovered kuti something was wrong with her. Ndakamubvunza kuti what was the problem. Akangoti ndinonzwa kurwadziwa kuzasi, but she didn't mention kuti akaita sei. Ndakamutarisa ndikaona aine maronda. Ndakabva ndamutora ndikaenda naye kuclinic. Vakamutarisa zvikanzi ainge ane chirwere chepabonde. I asked her kuti akamborara nemurume here. Iye akabva ati no. Madoctors vakamubvunza, but she kept on denying. Maronda aye akazotanga kubuda mvura neropa, zvekuti pabed paanenge akarara panotota. Mwana ava kungogara achichema. Ndo paakazoburitsa chimwe chinhu kuzasi chisinganzwisisiki kuti chii, chakaita kunge tapeworm. So ndo paakataura kuti mama, pandainge ndiri kwa gogo vakati vaenda kuchechi, sekuru vakandibvisa hembe vakandirarisa pasi, vakatanga kugumanisa chinhu chavo pane changu. Vadero vakabva vatora zvinhu pachiweti changu vakaisa muhari, ndokubva vatora chikatsi vakatanga kuchinanzvisa pachiweti changu. Ndobva vanditi ndisaudza munhu, kunyangwe gogo. Ini amwene pandakambofona ndichivaudza zvaita mwana, vakaratidza kuvhunduka vachiti havazivi kozi akabva ari right. Now mwana akaadhimitwa muchipatara, atova netime arimo, no change. Murume wangu ndakamuudza zvainge zvataurwa nemwana, akabva atanga kupopota kuti ini since I got married to him ndiri munhu anovenga vabereki vake. Please help me people, nekuti ndava desperate. Ndiyo yanga iri nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Vainge vamboisa audio, but later on vakazoti please do not use my audio, nekuti murume wangu is a well-known businessman. Saka vakazongonyora iri message iyi yandaverenga. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma, ini ndiri kuda deliverance chaiyo. Ndine dambudziko rekuti ndikaona munhu achidya ndinonzwa kuti dai ndiri ini ndadya zvaari kudya izvozvo. Even if ndakagara muEaten Licken ndiine chikafu changu, ndiye nchingotarisa chikafu chevamwe. I have tried to pray, kana kuri kutsanya handitokwanisi, nekuti ndinopedzisira ndava kuba chikafu mumba mangu. Kana ndichibika ndinobika ndichichachura, zvekuti murume wangu anozoti ko wadii kungobura poto ukapakura ukadya. Ndiri kutoda rubatsiro kubva kune veruzhinji. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Ameno kuti Haidhi tingamuti munhu ane moyo wakarembera here, kana kuti munhu ane nhafu, but ari kuti ini ndiri kukumbirawo rubatsiro. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, please post for me. Ini ndiri mudzimai wechidiki. I am 27 years old. I am married. Nyaya yangu nde iyi. Mukoma nashi, ini ndauya pano because of my mother. Mumba medu tiri 4 girls and 3 boys. Pau 4 wedu as girls tese takaroorwa kudaro. Our standards of living are different. Varume vedu vanowana zvakasiyana. Dambudziko rina amai vangu vanotisarudza sevana, uyezve kusarudza vakuwasha zvese nevazukuru. But kunonyanya kundirwadza kuvazukuru because isu tisina mari. Vana vedu ndivo vanoendeswa kumombe, ndivo vanoitiswa mabasa anorema, ndivo vanorohwa kana vakatadza zvese nekutukwa. Apa vari ndivo vadiki. Maimamu vanotisarudza zvatinonyatsoona tese ende havazvivanze. Vana vedu vanotukwa kunzi shandai, nekuti mababa enyu haana chaanacho, munoda kushandirwa nani pano. But every time our kids go for holiday tinotengawo
kutengawo zvimagrosari nehembe dzaamai chaidzo, but she does not appreciate zvese izvozvo. Ndakambofunga kuregedza kuvapa vana, but kana ukasavapa vana vanodemba zvisingaiti, asi ukavapa vana vanovaudza mashoko asiri ezera ravo. Ndotoshaya kuti ndoita sei naamai vedu. Please help me, hama dzangu. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Hanzi amai vane rusarura ganda. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hi, hello mukomanashi, please post for me. Ini I am a man ane makore 39. I am married. Tine mwana 1 with my wife. My story yakamira seizvi. Mukadzi wangu wandakaroora, she is from a well up family. Vakapfuma kumba kwavo, not zvekufungidzira. Imba yatinogara ndeyake. The car that we drive ndeyake. Ini ndinoshandawo, but mari yandinowana haisviki pane yake, because iye ane back up from family yake. Mukadzi wangu ndinomuda, iye anondidawo, but dambudziko handikwanise kuvhoisa pamba semurume. Mwana chaiye wedu tese ndinoti ndikada kumubata ndinoudzwa mitemo ine 10. Mota ndikada kuishandisa ndinoudzwa miko nemirayiro. Madays paainge ari palive yake yematernity, she would prefer kunondisiya kubasa ozouya onditora. Mudzimai wangu munhu ane kahutsinye. We have a maid. Our maid anogara kucottage. Paakatsvaka musikana webasa, she told her kuti she will be providing food for her, but anomutengera hupfu 750 milliliters cooking oil, 2 kg flour, salt neshuga nemachunks. Obva amuudza kuti ndiro grocery remwedzi wose. Apa mumba medu we have 3 madeep freezers. Anenge akazara nyama dzakasiyana siyana, but haakwanise kuti angomupawo usavi kwawo. I tried kumuonesa kuti since munhu uyu achitichengetera mwana tisipo, tadii tamubata zvakanaka tisamuuraya nenzara, so that she will treat our baby in the same way, but iye haateereri. Anopa munhu uyu kana chikafu chashisha kana kuti chaora. Above all that, anoti maid abike nemoto kucottage kwake. Apa anenge asina huni. Upenyu here hwekuti munhu angabika food nemaplastics every day. Now tava kupinda murain season. Kunyora kudai ndiri kudawo help from you family kuti ndoitawo sei nemunhu asingagoni kugarisana mushe nevamwe uye asingadewo kundiona sababa pamba. Imwe nyaya mukomanashi ndeyekuti mwana wangu birth certificate rake rinodaidza mutupo waamai. Ndakambozama kuprotesta kuti how come kuti watoresa mwana nesurname yenyu, but iye she didn't even care to explain. Chakangoitika ndechekuti ambuya vangu vakauya vakakolekta mwana wangu nemudzimai wangu vakatoenda kuma offices vakatodzoka vakabata birth certificate. Ndakati ndichitarisa birth certificate ndikatoona riine surname yemudzimai wangu. Please help me my cousins, nekuti dzimwe nguva ndinombopererwa nekufunga. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hi, please hide my details. I have some family secrets to share. My family is heavily involved in witchcraft. Takazvarwa tiri 8, but vaviri vakashaya. Sisi vangu va 1 years company havana kumira mushe. Chitopota chaicho. Ndakamboona nyoka hombe dzaityisa tichicheka huswa pamba pavo muna 1995. Nyoka idzi dzaive pasi perata raiva pedyo nefenzi, but patakaedza kutarisa rwepiri dzainge dzanyangarika. Taiona marova mbira pamba, asi chaishamisa vanogara nembwa pamba apa kuma suburbs. Saka nyoka dzaigara sei pachena pakadaro? Mumwe mwanakomana wavo akaroora, muroora akatiza nguva diki diki. Vashandi vebasa vanogara vachitiza nezvavanoona mumba. Mumuri medu
hamuna kana musikana akaroorwa. Vabereki vangu dzainge dziri shasha, saka uroyi huzhinji vakasiyira musikana mukuru uyu. Ini ndakatoponeswa nekupinda chechi yechipostori. Vakamboedza kundirumisa nenyoka kuploti yangu kukadoma, asi ndakaudzwa kuchechi zvese zvaida kuitika. Nyoka takaiona asi yakatadza kundiruma. Nyoka dzacho zhinji dzakakura, ma4 to 5 meters, uye maspitting cobras. Vana vavo vanotambura, asi mishonga neuroyi vari kuramba kusiya. Ivo vanokwikwidzana nevamwe vemumhuri vachirwira hukuru pakuroya. Ndiyo secret yekutanga, part 2 mamoney making rituals avaida kuti ndiite nemumwe muchawa kuno kuLondon. Anyway, ndiyo confession ya ID. So because of maybe time zone, amenoti kwavo kuLondon ikoko inguva ipari zvino, so we are still waiting for part 2 nekuti vakaisenda around 11 p.m. nezuro. Anyway, ndangorara light riri on ndichingoti padiki ndobva ndangodongorera nichiti zvimwe kuda tichawana tapindirwawo nemazi 4 to 5 meters spitting cobras iwawo. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.